I'm sorry, Mom. Nawe unenyaya yangu iri kundishungurudza kugara kwandiri kuita nemukadzi wangu uyu ndofunga nyaya kubva kugarisana ndofunga ndakadana nemukadzisikana ndisingazoti ane vamwe vakomana vaidanana naye kumashure anova nomwe wacho ndanomona muno emasoni ngwegwa ndizisiya zvinodaiti vasanga ari pano pasi pasamanishangari emasoni ngwegwa anga ari pano yaitika ndekuti isusu tadana nemusikana wani tese tiri saka tidana nemusikana wani tese tiri ina ndaizviziva nekuti uyu musikana aigara pamba musha kwasatani saka ndichiona kwasatani ndaitora sei pamwe ihanzvadzi dzake andiga asi ndaivaona vari wese ndisikazoti vanodanana ndii saka zvazodaro manje ini ndakazomuzwa ndikatine kupekaunoika iwe kunosera kuti mukadzi wako na hama vanodanana kada inyaya dzekunyepa nditi saka umwe musi ndakati ndabva kubasa ndikubva kumakomba ndakati ndapinda mumba ndakadii ndapinda mumba ndabva kogeza hama haana kuzviziva kuti ndiripo akauya kumba achiuya semunhu aikobatsira auya semunhu ada kubatsirwa paipai ndakabva ndapinda mumba ndibva ndabata foni wanga uri mhanyamhanya achiita zvauti ndivhenona meseji ndakupinda vakandiza meseji tokuvapinda mufoni tikati watorara here iwe hama unokuti watorara here nguva dzino idzi inyaya dzei dzaanobvunza kuti watorara here takanetsana vetarowana takaenda mumba kwavo mozambique tikasvika tikagadzwa nyaya iyoyo hanzvadzi yake ikasimudza mashoko ekuti handidi kunzwa futi kuti wataura futi nahama kubva nhasi kuenda mberi atikati zvapera vetasiyana nenyaya iyoyo vetati tagara vendanzi uya kubasa kwaodzi handisati ndaenda kwaodzi takatanga nyaya ndokutakatanga futi yangwebvu ngwebvu ndaiziziva kuti uyu ngwebvu aimbopimba mukadzi wangu zvendaiti takatangwa zvakari karinyo kuti kuchechi muruziva here kuti maikudzi varodanana nangwebvu zvingaitika izvi zvakadaro ndakati ndagara ndabata foni yamaikudzi ndandosenda mavhiki ndovona meseji apinda ingwebvu ndiri kuchida uyo ndikupedzisa kuwaka ndiri kuuyako ndikupfura neko ndikati iwe meseji iri kupinda foni iri kutaura kuti udiki wakabva watora foni yevha wanyepera kufona nga vari kubvunza kuti kubvunza masenda meseji yekuti chii achinyepera nga ari kukata ngwebvu akadaidzwa vha yakumba sezvo ainamata wese nana mama tichitoenda kuchechi kwake ini ndakazobuda muchechi nenyaya yengwebvu saka ngwebvu abvunzwa ngwebvu haana kuramba kuna mama akati mama baba kudzinga wabude muno muna baba ndosara namama ndiki akataura kuna mama akati murora wenyu ndiye anodini anonditanga haana kuramba yangwebvu yapfuta vendadaidzwa kubasa ndaenda kubasa kwaozi ndakati maikudziwa ona vana vatu basa tichati kwatigare navana tu ngatite purani yekuti tibare umweni mwana maikudziwa akabviswa jajiro ndofunga ndi 2021 pazvakaitika izvozvo vaabvisa jajiro rake muna april august vamboti kwanzi vambouya zvikanzi ndinenge ndanechi ndadarikira mwedzi ndinde muna august vatati august september october kanzi inini handina chi mimba ba azvemimba zvemutaura ena handichatodi zvemimba nemushasho handichatodiba ndauda kuenda kupi kusauti kati zvepauda kuenda kusauti saka mutowana vanozodini mukandisiya imi muri kuti mauda kuenda kusauti mimi zvemuri kutaura inini handichatokwanisa ba zvako handigari nekamunhu kakaona kuti akandinyomba zvekundituka achituka kamunhu kakadaro ndikagarira kamunhu kakadaro sei achituka kati ndozvezviri hazvina kudaro vetauya august tati september october november december vetauya vetadaidza yanga wapane function yepamusha vetataura vanhu vambozama kutigadzirisa vetamboita ungatawirirana
January ndadzoka kubasa zvikanzi baba kudzimwe ndofunga kusangana taita mukati ndingati ndane nhumbwe ndakati kusangana kunganzi kusangana taita kunganzi ndane nhumbwe zvinogona kuitika handiti ndomupindure ndakaita zvikazishira kuti isusu tutarisira kuti nhumbi inofanira iri yaDecember handiti ndakati alright saka ngatigarisane panyaya dzekuti tine nhumbi ngatizotarisa tenda tati garei ndatanga zvakanyanya kupota mukadzi wako enda watsomba kodini saka ari kuenda watsomba ini semunhu waitotanya handina kuya chimubvunza kuti ndozviri kuitika ndakaramba zvangu ndakanyarara ndive ndatotarisa nhumbi yakura takutarisa kuti taamu 8 months ndipo ndakaona message yakusenga kuti manje iwo kana urikutaura zvekuti hausoda kutengera preparation because atakukanganisana iyo sei nhumbi yozviri kuenda watsomba kana usoda kutengera preparation ntuku yako kobarira ikokoko handiti indafora majoki sanokwanisa 17 August munhu atoti ntuku yakubarira iko ndati ungatoti ntuku yakubarira ikokoko August isu tasamwana chabamuna September 17 August 19 August vauya vetati 21 22 munhu vasvika vabara mwana iye wakatoti kuye kubarira ikokoko musi wa17 nhasi uno 19 wabara mwana chirutsi nhasi 22 waubara mwana ivo mwedzi wechi8 kune permission inobawa ne8 months here munoona mai wakatanga kutsika akatanga kuti mwana anga asina kusvika ndomasteti mwana anga asina kusvika sei mwana anenzwara dzakati uri mwana anosvika sei kwe vetadzoka kumba vetamboyozama kuda kugadziriswana namama hatina chakabuda vendafonera vendataura iye anga kuti iwo handichakwanisi kugara negoza watondipuma kuti inini mwana asi wangu bandatombira tenisi venambozama kufonera ndakataura naambo yavo ndikati ambo yavo nenyaya panapa tine problem tetunesana panoda kuti tigadzirisana asi mwana mwedzi takadi takapesana cheda kuti tigadzirisana because kuti tikaparadzana vana vanozodii iwona wakapindura kati iwe hazviti bauti utore mukadzi utoende because ndandati ngatichendogarise kubasa zvazviti bauti utore mukadzi uende naye kubasa ndiambo yavo munhu ngagare pamba newana ndikati anosara pamba ndikabva ngandipe foni yake zvazi foni yake hautoriba ini ndakatenga foni iyoyo ndo anzi ndakapinda ndati hazvisinei vanhu vetati tagara ndobva ndanzwa iye vauya kubasa topakataura kuti unozviziva here kuti inini akadhakwa zvikazi unozviziva here kuti inini kugara ndaitira basa rendipa ndope ndakatobvirawo mandari anogona kunge asitori hama sipasa ndope ndatobvirawo mandari munozviziva plus namo titaukwazi tingati takarambana isu takambodanana munozviziva kurambana gozi isu takaita zvekusiyana ro ndakaramba kwenyu and handisi chandakauramba uchimbozi iwo ndasikatokudi chandakambogara newe sei ari mashoko acho unotaura mashoko akadaro sei iwo uruziva kuti kugarisana zvinhu tokutaurira because handitozivi chakaita ndigare newe chii chinhu ndikatogarira newe pamba ndikatogarira nyaya wana wako kwete kuti ndingagarira iwe because ndichitokuona ndinotokusema saka mukadzi uyu ari kuzama kutaura kuti zvino mamesage yangu foni mangu macho atosenda mameseji ari mufoni mangu aitondisendera mukadzi uyu ari kuzama kutaura kuti dini ndobve ndakazoona hamu ndikati hamu titaure chizvi hamu akandiratidza meseji dzaisendwa nemukadzi uyu akadhirita ake ehamu ekuti nhasi kuri kutonhora chando chiri sei uri sei chii munozoona ari kubvunza iye ainazoona mameseji akaita zvotondaridza iye wainamuza hamu munoshandosezva kuona mameseji ake uyu mufoni make amuna kana meseji kana nhava dzahamu dzakasevwa handimuzoona kati ufoni kwangu kwacho hadzina kusevha dzangu nhava dzake chete kuona mameseji one mukadzi wako but hamukuzvuse nhava dzaangazoti takunesa nenyaya yake handiti saka ino namo kutaura kuti makaziva muchatauri mese nhasi uno muchitaura mese munozama uda kumbodii handiti muzona kaza iyo zvinye zvahamu zvototaura zvokutopedza nguva izvo kwatokuda kwako iche ndatogara pana kwakudichi ndakugarira unangu handigaririwe wetamba kuti gare ndozondazovhuwa yafoni yapinda ndafoniwa zvikanzi urigara ikokoko uruzviziva here kuti kuno kukadzi wako dana nyoka ndikati kunomboone zvotaura zvikasi inini ndiri kuzviwitnesa mukadzi wako dana nanyoka ini ndakakumbira off uye azozvitarisa pai pakati pewiki pendakasvika ndakasvika wana vari kutambisa foni vangosvika mwana vangotamidza foni yamama wacho pendakamugaisa zvinanavani pafoni yamama tasa foni yandakaona vane nhamba dzekusawo dzataimbonetsana uyu ndiye ari paprofile pic penhamba idzodzo nhamba idzodzo dzinenge ndakamborowa chizi ndikushungurudza munhu ko munhu ndeupiko vendatotora nhamba dzia vinangokepsha nhamba dzia vendatora foto dzinhamba neprofile vendatodii vendasiyana naye ndinotaura nekanodii vendatodarikira vendaenda vendadzoka ndazodzoka manje iwo hazvinotora nguva ndizozvo ndiri kubasa kanzi mukadzi wako arwa nevasikana warapo warwira nekuti kwanzi wafuburisire gwiro ndodana nyoka warwira pamutemera
nyaya warwire iko zvikanzi anga warwira nyari pazvafumurire gure rangu rezveni tiri kuita svika ivo asikana vacho vatazovadaidza kuti kavabvunza ivo aripo haana kuramba mauti wakarwa nenyaya yekuti nyaya dzanyoka dzacho vaidzitaura hapana ivo asikana vacho vaivona zvigona vachitaura nyaya yacho ndobvetari saka tadaro manje takabva tati tadaidza ana tete tikati ana tete huyai pano titaure nyaya ipanapa tapedza nyaya iyo takaenda ana tete hanzvadzi yababa natete wakaita sangurumba kwauti ndogadzise pamba achisvika pamba iye akabva asvika zvikanzi inini handigadzigadzi zvematare zvenyu zvemunoita zvematare hamudzigadzigadzi matare vatokiya madhoo vatora mwana vaendesa kunext door atora mwana vaendesa kunext door pakadzoka bva atanga kutogeza mapureti ake kuti natete kana usingagoni kutaura nesi yotora chi dhora umpe gukuru handiti vendada mupa gukuru revha aramba kutambira vinatora dhora vhinaisa padara handiti ndaisa padara zikazi ini handitambiri chi gukuru vato titatosiyana nazo kubva ipasi tatataudzana nenyaya iyo ndo nyaya yangu ndinayo. Pamusoro imambo inini ndingati zita rangu ndini Tafadzwa Mugwanyu. Inini ndingati mambo murume wangu ari apa kubva ndichigara naye tichitanga kuti tatanga kugarisana anongondiati uri huri unodana nanhingi varume vese muri kuona vari apa vari kupomedzera. Inini nyaya yangu yandinaye naye murume uyu yaita kuti tisvikire patari nhasi panapa mambo inyaya yemwana iye mudiki uyu vari kuti mwana hasi wake asi ini ndine chokwadi changu chizere kuti handina kwandakaenda kotsvaga mwana yeye mwana wake ndakaenda kuskani kumasawara muri muna Novemba ndichibva ndasvika zvikazi chibereko chenyu chakaputirwa nemafuta zvikandiha moyo kuti chii chakadai so ndichibva tagara December ndakaenda kubasa kwaudzi anga ane mudzimai wanga akufambidzana naye ndasvika ikoko takanetsana nenyaya yemari tauya pamba ndo patakambonga kugadziriswa tagadziriswa kudaro manhero acho takabva tatoenda kumba kwangu ine function takabva tazotoenda kumba kwedu kwati kumba pamba pedu pastand pedu tasvika manhero ayaya ndo patakabva tazoita bonde taita bonde uyu December ndakageza normal magezera angu January ndo pandisinozogeza ndobva ndatomubvunza ndikati baba kudziwe kusangana kwatakaita paya ndingaita nhumbu here zvikazi handizivi tozongoona ndikati mwedzi uno handinaudini ba handina ugezi ndobva ndakabva ndati January February March April May June July July August ndobva ndakabva toti muna July ndobva ndakatanga muti baba kudziona paane mwedzi mari yekusikani mashure anga adipa takarara tese December January kana inini ndo zvandandaka alright so which means we are saying February, March, April, May, June, July, August, September, October. No, by 9 months. Inini mwana ndakazomuzvara musi wa 22 August. January, February, March, April, May, June, July, August. Secondary premature 7 months. Inatinotakura nhumbu bwe akatakura nhumbu ndini musiwo makarara nemurume wenyu usiwa ati mataura ini makarara December anditi tikataura isusu kuti
fertilization inoitika chi after ovulation 21 days after. And so we are saying kana iri Christmas it means kumbera kubata mwana pa January 21 22 23 24 January kana period ye between that. And saka tautanga ukaona kuti chi February, March, April, May, June, July, August. 7 months. And second 7 months, you're premature. You're premature, man. Mananga siri premature. Kananga siri premature. It means we travel to come. Should February, for that January, December, and this November. Which means munane numbu yenyu munofanira makarora between October and November. October, November wangori because argument iri pekuti change chisingadiwa kana mesi dzakanyanya. Handiti kuti kana numbu ichizi 9 months mwana akazvarwa ari kunzi wakazara akadini akakwana mwana wakasvika anotere nyoka handiti kuri kuzi nyoka mwana akazvarwa munani muna August handika asi mwana anga akasvika unozwa kwenza ndoto mwana akadini akakasvika meaning kuti mwana azvarwa nechi ne9 months andizvo asi tikakaunda mazuva tichidzoka kumashure handiti tiri kuona kuti mwana uyu baba anofanira kunge akarara nemukadzi October November kuti nhumbu ikude chi August. Kana iri baba vakasangana namai pa Christmas handiti it means kuti mwana uyu haazvarwi muswari haazvarwi muna August. Even when we January, February, March, April, May, June, July, August. You ain't going to go for 9 months, not September. But I know there's a period. Is it 14 to 21 days? Per period, within 14 to 21 days. But not more than 21 days. And so ndotanduti iyoyo tobva tamboisolva iyo tobva taipedza. Uyu kana kuti mwana asiri wake the only solution ichi DNA test. And then mwana kupi DNA test. That is if kana mwana asiri chi asiri wako muhamba prove izvo kuti mwana asiri wake. Izvo zvatikutora zvese kuita kwatikuita kutobatsira kuti zvinhu zvibude pachena. And iyi yapera DNA test. Then topinda pane chipiri. Ya anzani wamakadana naye kuchikoro message wamakadana naye kuchikoro ozani hamu ndiwe hamu ndi makamudana namai mushi kuchikoro ndamudana naye saka hamu wapinda seya awa machibaya wakakurira musike kwa Satani. Wakakurira musike kwa Satani. Mchamedu kwa Satani. Kukurira muka. Munokasonga makateka advantage yekukurira muka. Saka kukurira muka hakuna nyaya. Tulisho nyaya yedu ndikuti apa kuti iwewe bamba naye bamba unozana chibaya. Kuti uyu apinde munyaya apinda sei. Nyaya hamuyi tutaura imire ndikutaura kai. Ngai ntokuradze message dzendaisendewa nemukadzi uyu achitotaura ari kundinyopa kutondiguguze kuda kundifinira zvekuti kwanzi ndiuye here nemakorokoto kana kuti ataura message kana ndiuye nebhaiki here mazuva anga nekuya nebhaiki racho azinaye makorokoto eka ndiuye nebhaiki kana ndiuye nebhaiki here bhaiki rekuti ndiye nonyara kuti uenda nemwana saka uri kubvunza nebvunzo kuti urikupana iwe waisenda pamessage ina nombosenda message aisenda message yacho
Musarware madare panapa. Kana tisina madziso zvatinotoona Sakakhiwiwa wakomana wesawa mukadzi wacho. so amai makambotamba mesa ndingati wasata ndawa ndakauya pamba pawo toti pamba pamaiguru wawo ndo pandaigara ndichienda kuchikoro ndati makambotamba mesa aiwa handinombopira ndatamba nawo hamuna mudanani hatina kumbodanana hamuna hatina ngwevu uyapa ngwevu ndo mabhildi amanyama right uyapinda pano Ngwevu ndiye umwe wacho waenda ashaenda kuchikoro. Nina ngwevu wakazoti nekuchechi nekuchechi. nekuchechi makamudanana nina ngwevu mambo inini handinombodana nasangwevu kutaura chokwadi changu makadi handinombobvira tadanana asi kuti ndichaenda kuchikoro baba kudzi aitamba nemunin'ina wasangwevu anonzi edison ndiye waitamba naye saka baba kudzi naedison wakabva watuma sangwevu apo kuti endai mopfimbe kamusikana kanogara pasatande dakonoti kane unhu wakadi wakamira sei ndikatomutaurira kuti imi munganditumira mukoma waedison kuti andipfimbe chirudzi tisati akutombogarisana no it's okay saiva ko pakapa kaya sangwevu mai uri sangwevu wakaiva umbanga nenyaya sangwevu wakamboya pamba nenyaya iyo right ikanzi chii inini ndanga ndisimo mama ndo ari kuti sangwevu wakazoti mai kudzi ndo anonditanga aya we mbuya we chitaure mbuya musauya sangwevu wakuvhinyi ndisandebvu ndisangwevu vana ava vakaita noise chiita noise yemeseji yanga yakandwa ndisangwevu foni kafoni kati pakatambudza obva waita noise kudaro uyu wakabva abuda kuenda kumakomba isusu nababa sangwevu tainamata naye tabva tachitora foni yedu kwakufona sangwevu sangwevu yai kuno tizwe nyaya dzatikano sangwevu svika ikuu sangwevu wakabva svika ini nababa tiri tobva tati sangwevu meseji ngeya sangwevu noti meseji ngeyangu maiyo baba unobvunza kuti muri kuzviitirei zvikanzina sangwevu maiyo baba ndiri kukumbira kuti dai mabuda panze ndipotaure namaiyo basi kuda akatya kuti ataure masoko ake baba aripi arino pamba pedu mukicheni mangu ndakasara nasangwevu wangu kicheni ndakagara ndikati imi muri wana watakasiya vari vadiki tichingochengeta tichinamata tisi uyu munin'ina wamukadzi womunin'ina wako ngoti munin'ina wako nditambani kuzi zviizvi zvemurikuita akati maiyo nyaya inonesa ngekuti muroora wenyu wacheyeyo ndiye unototanga kundifonera ndisangwevu ndo mhinduro yakandii isusu kwawaibva ndachizotaura baba ndikati andazvinzwa siwe chiregera zvauri kwabva tachitaura nababa tataura nababa tikati iwe mukomana pana zvikuita ngoti mukadzi wako ndiye uri kunzi ndiye urikutanga kudini kudaidza ngwevu mukomana akabva ati inini muchechi handichanamati bachechenyu ngoti masevhera ndegwevu kuti mamukavhira kuti munonamata misi akabva aregera kunamata ndo nyaya yenangwevu ne sangwevu mireje pambe sangwevu Muruti. Kabzoreita ngamira so masoko ari kutaura asi kudanana namai yavo hatinodana kana kumbosvitsa kana kusvitsa maoko wake pavari It's not about issue yekuchisa maoko kana mbe the issue iri kuti
nyaya yakatangira pameseji yamakasendera mai wamusati mazvisira maoko kuti meseji yamakati ndiwo wari kutanga mubati wameseji ishuwa here kuti ndiwo wari wakakutangai wakatanga kuti kunyepa kunonetsa pakunonetsa kana mama wanokwanisa kuikunzira akamira apa vachibvunza takaenda kumba kwaanyazuzi akaukama kawo karipo nemukomana enyu akarora mwana mira ndo ndipindure akarora mwana mukoma wangu topetakaita tikasanganawo kumba ikoko tikaita zvekurodza mwana tikapedza ndopakandipa nhamba dzavo futi uya timotidzidziso tikatomoti iyo nyamwana munondipa nhamba idzi tikanzi handiti tarora kumba kwenyu here tikati orit ndiri kutaura nakondo ndiri kubasa tikati kono uchafura neko saka pendakasenda ine anokona ndasenda ukupi then aipapa haana kutombosvika nevo ine ndaitransporta nemotikari dzikapa tiana kukwira mota ndizova ndakufonera kuti kune meseji yadii yauya kunoka uya uiona ini ndikatoendawo ndikati sorry mama ine ndendikutaura naava ndenditaura nemukomana ndendikutaura naye but mistake yangu itika sorry ende hapana nyaya iripo izoti nhamba dzakadzoka nenzira yakati mati ndikati nhamba dzakadzoka nenzira iyi nekuti akazondipa tiri kurodza yedu mwana but mistake yakaitika inini nemuroora yenyu ine andikwanisa taura naye vadosi ndakazozvisa taura ive aichibvunza aichibvunza zveshe wangu kuti maswera sei muri sei ndati iwe chirega kutaura nini iwe wadaizwa nimaina baba apasanangura zvese ndipo ndakazopayapayapa muroora ndiri kunditanga ubva kuti akutanga achiti chii ora ipapa pemutaureka petakadaidzwa namaina baba ndakati nini muroora wenyu ndiye aramba achitaura nini mwamuka sei maswera sei kana dai inge iripoongatodaidzirwa kubva kumabhirito aiwa yakadaidzwa ngekuzi ndichafura niko wakauitinisa kana iwo mai wacho anombosvika kuni ndakazotongosvika kuwatondidaidza ndinorambawo isi tokubata ningozorukura ndichapfura deko zvekuti utaura kuti iyi mistake hazvimake sense why because uri kutaura kuti wanga ushanda nakondo ndaifamba ndaishanda naye ngwarirai nangwarirai ndokwenda kwenda ndaida kudzika pakondwa ndaida kudzikira pasi saka wangadosendera kondo message kuti ndichapfura neyo ibva yaita mistake nhamba dzavo ndozidzi pamusoro wabva yatoenda nhamba yavo yangaenda pamusoro sei ndiwo vakatoti maswera sei iyo ndichapfura ndiko osozopinda watika maswera sei iyo katichi ndiyaripo makataurana kuti tinoramba manje hamurambi mudani aiwa isu zvatinoita here sanduku zvatinoita manje zviri costly zvinokurwadza zvinozokurwadza kwezera time because chiripoka handioni munhu anomira pamberi pemunhu achitaura kuti mukadzi wako ndiye anomutiti mangwanani masikati manero and why mukadzi wako akangochuza kuti ada kukupa nhamba dzake for what kungoti mukadzi wemunhu ungoti nhamba dzangu da kutopa iwewe nadzo iwe nhamba dzao usingadi mufoni mako wotongozi nemukadzi wangu chengeta nhamba idzi for what iwe utazatarorirana ndiwo ungawa marorana ine ungawarora umba kwawira saka
saka kurorana kwenyu kwabva kwaita impotensi yei yekuti mukadzi wemunhu anofanira achengeta nhamba dzako achengeta nhamba dzako wobva atanga kuti mangwanani masikati manheru mangwanani masikati manheru for what ndo unhu wenyu wekuti munomboresa munhu asi mwenyewe saka uyu mambo unomboresa unomboresa munhu zvepakuti nyaya inenge ndoda kuti nditsanangure mambo mutati mwana wemunin'ina wawo munomboresa munhu wemuteisei tiri kutaura uyu ndima muri muti mangwanani masikati munonditanga iweudioamurumo kuzi imimi ndima yemuti mangwanani masikati manheru imi ndizvautaura imi maimuti mangwanani pakudii murume wenyu ari kwawodziya munobvira mamuti mangwanani asi mosumudza kori muteteta mangwanani wangwevu masikati wangwevu manheru wangwevu everyday asi murume wenyu chaiye akakurora i hamuna pamusoro mambo pingirambuto simbo tati chinangwa chenyu chekuti mangwanani wangwevu masikati wangwevu manheru wangwevu chachiri chei tsanangurai pakuroorwa kwakaita mwana wawo nehanzvadzi yangu mwana wawo akatanga kubudirwa ari kumba kwedu ndo pandakatanga kutaura nawo kuti munozviziva here kuti ndozvirudini ndozviri kuitika ambotaura kuti nyuu ndima yekuti mangwanani hamunambotaura nyaya yekuti mwana ari kubudirwa ndima kamupafoni asina kukumbira hazi makakumbira foni dzake namba taroorerani oinamba maizita dzei maizita zei ndangotegai ndigare makamupa saka dzangu muna dzei mosi kana muchikuti kamunhu mangofarira weseka maumba namba munhu wese mangofarira mautoba namba makambozoti umbeno murutiwe dai hamusi musikana muri mukadzi wemunhu muri pamushikashika pamba ande Mr. Snake Mr. Snake wapinda vavi Mr. Snake vanonyasa kuitirisa nyaya yavo yaMr. Snake wakutunze nyaya yacho right Mr. Snake taura wapinda papo Mr. Snake aiwa taura nyaya iyi handisi kunyatsoziva zvekuti nyaya ndakatozunguzwa kunze ndakuzwa mudaro taurai tizwe Mr. Snake nyaya iyi ndeyei yavadaidzi ndikunzwa kunze ndikudanana nemukadzi wemunhu ndakarisiva tsamba kunze ndikudanana nemukadzi wemunhu saka kana pane wane umbowo wakazara unomuzivaataura uyu mukadzi munoziva hambo yava ndinovaziva nenhau yekuti wakambouya nespika kumba kwangu ndikawagadzira wakaita spika foni nhamba dzavo dzitori mumubhuku mavo nekuda kwekuti wakasiya spika yavo ikatombogara kwenguva alright spika wakabhadhara here havana kutobhadhara magadzira ndakatozofona mumusi wakati vari kubhadhara ndikaindi alright saka shama titaure nyoka nyoka yanyaikaitira amai vakaenda kusaspika kwanyoka waita kusaspika kwanyoka panyaya yekubhadhara napa handizivi kuti wakazotaura kuti asi iwo wachitaura kwazi nyoka ndakaenda nespika nyoka akandipinda iwo nemuromo ndozvakata nyoka akandipinda pamusoro changamiri tingati pandakaenda kwasanyoka nespika ndakasvika wasipo ndasvika wasipo bva ndatsvaga mai nyoka vacho vanotengesa muwatsomba bva ndati ndiri kumbirawo nhamba dzemurume wenyu kuitira kuti ndizotaure nawo ndasiyawo spika yangu kupi kumba kwavo ndiri kuti igadzirwe zvadaro ndopa ndakabva ndapiwa nhamba dziya namai nyoka ndaitoenda kutsonzo kwatete nditone twana twangu tobva taenda taakudzoka tobva tachiwafona ndakasiyawo spika yangu kumba kwenyu saka makaigadzira here kana zvakadiwa kati spika ndisandaigadzira ba asi kanhu kakatsva kanoita $15 ndopa ndakabva spika iyi handisina ndakaipisa yanga yakapiswa namainini nemurume wopo wangu waine shopo inga wakaikumbira iri Christmas saka spika iya yatsva ndopa ndakabva ndachizotaura namainini ndaona vari kudhileya kusada kuigadzirisa ndikati mainini
iwo ndi wakati wana mai nini ndi wakati oenda kwanyo ndiri kuda kuti nanyoka azokuvimba ipapi zvakachizoita ndagadzirisa spika yepekutanga yakabva yazotsva futi kechitu yatsva kechitu ndo pandakazoenda futi kwasanyoka ndasvika kwasanyoka ndopo wakati imimi madha munondoramba muchiya nespika asi kumba kwenye hakuna murume kani ndikati aiwa baba waripi waripo wari kubasa ndo pandakabva ndatogadzirisa spika ndatogadzirisa spika yenda kutobvapo ndakatobva natete ndinatete vanogara kuvatsomba ndo andakatoenda nawo ipapo ndikatotora spika yangu bva tatoende kumba vandachizotozwa baba kuzipa akauya akati iwo uri udanana nani nanyoka pane munhu andifonera chintaura kuti udana nanyoka ndikati hapana chakati uyo ataura kuti imini makati pandaita spika wanyoka wanipfimba musvikeni makataura here munoizvo handina kutaura nawo uyo atine kuti tipe kuti kunyapa kunoonaka handisimbonyepa kana riri ropa rinopisa maini watsopanyabhena ataka pafururi uyapa right makadi chaiti voice kudze norini mutsingo nolini okay munoziva nenyaya yekudanana kwaMr Snake namai munoziva waidananaka right mungati taura chii chamunoziva mukudanana mwavo ndingangoti ndaiona mamessages mufoni meava vachitotiratidzira tiri kumba ari manheru kungoti manheru pamwe pacho makuseni masikati vachiuya kumba vaitotiratidzira mamessages vachitosengerwa neava amwe ndaingona zvinzi wadii uyo akapindura kuti ndiripo zvikanzi ndouya sei kumba kwenyu hanzi ndiri pani pabhoti here saka ndofamba sei here udidiwe handichazivi kuti uyo akapindura kuti handichazivi meseji handina kuiona infact yakapindura uyu abva azondiratidze kuti hanzi ndakanzi iyo ndotochaziva kuti murume wako akambokusirei chichi malips ako akafanana nechi nenzeve dzako dzenhengo yako dzechichi saka ndichada kuzokuona pandichaenda newe hanzi ndozoenda newe kunew start send ndozonotestwa uyo akati abo hapana chakaipa saka uyo achizotiudza akataura akati ndinotomuvhurira 180 chaiyo nyoka ndadika zvinhu zvake haunotudzodaru ndiye Mr Snake because muri kuona Mr Snake nyaya yenyu kwandiri haizo make sense babachi especially manipedzera kuti handanafanira kunga ndauma tii yangu ya4 asi ndiri muno because of you marizwa modio mamuzwa mukadzi uyo achitaura ati chii ndati ati chii maimi ndakadanana neme ambuya usabvunza ndindobvunza waizwa kawo ambuya ndimi kamamutaura modio ndini ndakataura kuti sanyoka wakandipfimba thank you asi pandambotanga kubvunza matichi handina kuramba changamiro avari kurekodha they are recording what you are saying munhu wese ari media they are recording not what play back ubude like we've done now don't waste your time zvese zviri papa zvokuda kusa kusapedze nguva nekuda vakataura ndakubvunzai hapana wamabvuma wese havo hapana wamabvuma handiti takubvunzai yangwevhu ngwevhu ari kutotaura ndimi muri kutomutanga ari kuwirawo mukati
asi ndimi mutomutanga, ndimi makatorequesta phone number dzake. Although iye achada kuti kunzenga kuti ndanoda kuisa message kuna kondo yakazodai, but kwayakaenda ndo kune mhosva zvekuti tichaziva kuti wangawa ndiko kana handiko, taakuibatanidza nemhosva iriko. Mutauri chokwadi. Hamustaura chokwadi, munoramba. Zvamabva kutaura munoramba. Ngozi zvaraina takuwekera here panyaya yemwana chero, takuwekera ichero mamanzi pamatora mega kuti nhumbi iyo yafanira kuzvarwa September October kuenda mberi. Asi yazvarwa August. Pamakasangana nemurume wenyu nepapazvara zvichikuenderana. Saka tikati aiwa tinosiya izvo kuno vanozviita nemishina unoziva, endai kuDNA iprove kuti mwana ndiani ndiwani. Andizvo iyoyo mupedza. Asi iyi yabambo Mr. Snake, there are no two ways. Mr. Snake matogwejwa, matobatwa. Then ngwevu wabatwa wafuti. Wandisati ndaisa kuona zvandoda kuona ndianzane ndihamu hamune mhosva. ndiye Mr. Barika Uyo ndiye munhu nenyama. ndiye Mr. Barika Hapana unokuona pa. ndiye Mr. Barika Wewe kwa bakery. ndiye Barika ndiye ambe maturu ya muzi ambuya taura ichokwadi ndati uya muzi handina kumbodanana naye Changami. ndati uyu amuzivi Ndinomuziva. hamuna kudanana naye? Handina kudanana naye. Hamuna kudanana naye? Handina. Nyange kuchikoro chekukupi? Handina kumbobvira ndadanana naye asi kuti ndaitomtora samukoma wangu pandaigara paSatande pamba pawo. No, handina kuzviramba. Ndati hamuna pamakamufonera kana senda message muchitaura zverudo? Zverudo atinombobvira tataura asi kuti mameseji ari kutaurwa nababakudze kuti ndaitaura naye kuti kuri kutonhora ndo mameseji wamaitaurana naye kuri kutonhora ndiani? ndaitaura ndakasenda meseji kuna hama iye ari kuti kuri kutonhora hama ibvapindura kuti chii? handichaziva meseji ashana ambuya zvati hama akapindura kuti chii? Changamire ndo wakapindura kuti chii zvawanga kuri kutonhora? uyu kanogumona uyu akawatichiya ari kwati tatotora tese akaratidzwa nababa kuti taitaura naye. iwewe watichii? Taitaura tese pai pameseji pane zvese zvamaitaura yautotondera nekuti chii? ndiyo yekuti chii? yekuti ndakati nhasi kuri kutonhora aibva apindura kuti chii? mameseji acho ina ndichatonderi Changamire nokuti zvinhu zvaa zvekare baba kudzidwa nemameseji. Don't be so loose nemuoko wenyu. Being so loose nemuoko wenyu yekuti you can talk to anyone, you can talk to anyone asiri murume wenyu freely, just like that. Don't get used kuti munhu wese uri ngotaura naye pafoni. Kuna ngwevu wamuka sei wasikata sei, kuna Mr. Snake, how are you Mr. Snake, todi kuna hamu ndasi kuri kutonhora kapisirei ngeropa renyu maikasirisika sei musina matyira nechinhu chinonzi marriage? Sei musina matyira nekutaura nemurume asiri wenyu? Murume wakaonda akushora but unonganisiyana choisiya kuye vanhu vakaonda ngeyako kuna monya unozwa kuti you feel izvozvi right now. Iyo hama dzako dziri hama dzangu dziripo dziri pana mama natete tete suka tete mazweya
zvinyi mazwei chamazwa ini ndazwa kutonyarawo inini nekuti inini paitouyawo mwana wangu kumba iye waitouya kumba kwangu nemwana wake una wakomana watatu waina aiti murume wakasoenda kubasa asi kudzoka ndichitouya ndichitosapota zvekutoti waitobhowa neizvo ndaitomupa kuti mwana wangu aende kubatsirikana agare ari pamusha ndikati usambobvepo isati nombozviita baisi murume wedu akandiroora ndiyeye kana kutambudzika iye murume wako uchazodzoka nditomurayira mwana wangu ndikati handidi kutombozwa kana kuti pane munhu wazosvika paumba pako murume uruzvizwa nditomutaurirawo nditomutaurira nhasi maziziya kuti kune danga inini ndandisingatombozviziwi asi mwana wangu ndaimutaurira akati tete ndichaedza nepanindinogona kuti ndiite saizvozvo asi inini zvatondishamisawo akaenda makore mangani mati wakaenda kusiya mukadzi makore mangani ane nguva uyu ane nguva arugaro basa handiti angarozi ane umwe mukadzi ikoko ini ndikati iwewo usambosumuke inini kubasa zvandinoenda ndopandinoti ndinogona kuuya ka1 kana ka2 kana kuuya after 2 months kana ndati ndagaridza kuuya nditi pendakagaridza kuti ndagaridza ndisi kuuya ndependakaita 6 months tanetsana nenyaya yemwana mama wandirowa kuti kwanzi unetsana nenyaya dzenhamba dzemunhu wekusauth waita wanzi kwazi iphone wachinzi kwanzi tipe zvekuti mure mwana wada kumurwa munhu ari kusauth aitumira mukadzi kuti pane munhu aituma musikana umweni uye musikana ataura pa kuti kwanzi ita kuti ndimune mama mwana uda kurumurwa saka ndipe mari yondive kusauth yekuti rumure mwana ndione kuya kusauth nhamba dzai dzemunhu wacho ndo dzendakaroerwa namama ndadzibata upi wako mama wangu ndio wakatondirowa neiye nhamba idzodzo ndichiti ndoizinda ndanyara vanhu vakaungana pamba pacho ndikati iwewe kana uchiziva unhu mukadzi wako rega kuseka nezi ngekuti yangarudza mero kuti mwana wangu kana mwana anga akarara wakabatana kudai vanhu vari nemumawindo mesu vakatendera indakandosvika kuti vhuraidho vavhuradho wangu ndiyo ndakabata kundera kuti unoizi yakadai mutana ndinozikana navanhu wechipa chinore choti pachibaya kuti vanoizi yakadai wangu ndiyo ndakarowa bva ndatobva ndaita kuti akazoti maiyo mandirowa henyu asi namba idzi dzine profile yemuroora wenyu iyi dzandatora idzi ndo dzenanga ndichibvunza iye kubva akuda kudzidhirira ndo pakati kuridza mhere kuti wandigumisa mwana asi mwana wangu akarara kusa ichokwadi iwe uchabata uyu munhu wekusouth africa ane profile picture yako ndera ndinyasha nyashani ndinyasha chakawai ndakadzisendogustin nyashani chakawai nyasha murume kana musikana musikana ndiye anga akatonditsvagira basa achiti uye kubasa patatanga unetsana nababakodzi ndiye anga akatonditsvagira basa achiti uya kubasa nyasha musikana musikana wanongodosiyana wanongodosiyana pamazuva acho ndo pandandisandaziva kuti ndane nhumbi yemwana uyu ndo pandaida kusiya wana kumba kwawo ini ndoenda kupi kubasa but pendakazoona kuti ndane nhumbi ndo pandabva ndatoti aregai ndigare ndichengete vana vangu ndiri panzvimbo amire kuti mwana uyu aitwe dini aina 7 months asiri premature akakwana sadelo chamuzwa munhu wako ere aisikuti aiuti awaita laki right anyway zvatiri kutaura ndezvekuti nenyaya dzako dzakawanda
zvaunofanira kugadzirisa kuti kana uda kuti uri mukadzi wemunhu ubhihevha semukadzi wemunhu unoti zvakaupita. Asi yekutanga ndekutoti nyoka uri kurambapo patuyavhuma kuti wakamudini makadanana. There's proof yekuratidza kuti vari kutotaura kuti nyoka ndakamudanana nyoka ndakamuda zvekuti kuti ndimurambira kuti iwe ukatorikwestawo kuti unotestwa murambiri werapo ataura kuti wakamunyenga uyu namba uyu arapo ndakamunyenga ere nechiwo Manyoka. Bambo wakatitsa soko. Ndotokutaurei. Bambo wakatitsa chii? Wajibaya. Sorry, that's it. Wanyoka. Makatitsa soko. Mai chibaya. Mambo. Soko rakasvika here? Wakandizvutsinda. Takadanana. Aiwa. Hatitotaura nyaya yekudanana. Toda nyaya yekutitsa soko. Bambo, izvo makagadzira speaker yake asakabhadhara. Wakabhadhara nei? Wangu wakanditi ndichakupai korona. Ndikatongotaurira mukadzi. Ndikati mukadzi uye atizva achaunza korona. Ndobva waramba wakati zizi. Akagadzira nekutanga. Ndobva yafa ndobvagadzira kechitatu. Aiwa, kekutanga wakabhadhara. Kechipiri hawana kubhadhara. Saka kechipiri kacho ndopandakazowafonera ndichivabvunza nekuti wanga watiwo ndine chirimwa chandakarima muMozambique. Kana ndatengesa ndinogona kukupai mari yenyu. Ndozvawanga wakataura. Wachirima muMozambique kuya kubhadhara. Madhamu wangu ndaitomutaurira zvese zviri kuitika. Abeta. Ipapo wakatotaura kuti pane mukadzi wavo yakagadzirisa siku. Akati ndichabhadhara nekoroni. Pandazobvunza kuti mukadzi uya wekoroni haasi kuunza sei koroni. Ndobva wakachizomufonera kuti iyo nyaya yemari yawo. Uya akati ndizvi wakazoti chi. Asa iyo wakangomutaurira ndamufonera. Ndakaudza. Asi pawakafona mamusiko. Saka mudazvikuza. Saka murume wenyu haraudi. Anofona. Kwakukunyaradzai. Anofona. Mambo ko anyoka mukadzi makamutara mutsi ndakafona. Okay. Ndakamufonera ndanyema makataurira nekwaenda kufonera. Ndakamudza. Musacho. Makapinda mchipa makata. Kuti nguva dzandakakufonera imani ndikuti anyoka mandionere nguva dzakasvika pamba pedyo ndakaya masikati munozviziva. hauna kuya masikati ukaya kuma6 anditi musi wa 31 February andizve aiwa ndibate zvakanaka pamusoro 31 January, not February. 31 January. But you my worry. Mistake again. My worry is not 31 January. My worry is not about my worry is about the fact that wakati unyinga mukazini. Amuzikutika mukazini. Uchitoziya kuti mukazini. Amuzikutika ba wakazini. Amuzuti.
hamusi kutya kutyaba hamusi kuremekedza marriage dzavamwana kuderera dai wanga uriwe wakazwa kuti mufana uyo anyenga mukadzi wako waizwa sei zvaipera mushe dai wakazwa kuti uyu mukomana anyenga mukadzi wako zvaipera mushe kuderera nyoka dai wakazwa kuti uyu anyenga mukadzi wako waizwa sei waidini mudare wakabvunga unopindura kwakatoda zvokupindura kunyenga intention yako ndiye kudanana nemi apfimba ndaibvunza zvakati kuti chii ndindizvo mukadzi akati hongubva wadini pindirembudza wandipfimba handina zvandoita amari kuno kuti haapfimbwi mukadzi mukadzi wemunhu haapfimburuka especially knowing very well kuti mukadzi wemunhu unyepera dare kuti hauna zvavaita saka tichatsvaga hedu zvimwe zvoda kutsvaga tichazvowana asi for now tombokubata nemhosva yekunyenga mukadzi wemunhu kupfimba mukadzi wemunhu uchizviziva kuti mukadzi wemunhu zuva 30 August mukadzi wemunhu anyenga ndirerutsirewo mukadzi mari yacho ndinosiiwa mukadzi wemunhu kanatotanga kuteya mbeva mukutsvaka wotokwinya kutoti muzive vanhu kuti mamutasa munomu muchaziva henyu wafana kuti mukadzi wemunhu adini haanyengwi mukadzi wemunhu haabatwi kana mukadzi achairo haibatwi respectai marriage dzavamwana nyange ukaziva kuti murume wacho ibenzi hazvikupi pasipoti yokuti tione mukadzi wake mukadzi wemunhu mukadzi wechii zvaunonzwa iwewe wako akanyengwa ndo zvinonzwa munhu wese uruzwa here nyoka concentrata nekugadzira maredhiyo nemaspika usagadziri nawakadzirwa uruzati gadzira maredhiyo nechii nemaspika asi usagadzira wakadzirwa kana ine zvichemo nozviva zvichemo 30 August yakanaka gara pasi next ngwebvu naye nemumbi pana pamutasa pana bambo makazama kugadziswa kuzi mukadzi wemunhu haitise haineuba uzikazwa vanhu vechikuru avo vari kutaura kuti bambo inga tinokuziva iwani madari renyu kudaro munhu wechechi izvo chaiswa kuti waitisa mwana kuti amore aite muhedheni nenyaya yekuti vanhu vese vakuona chechi unga yakashata iyo mudare munomu next time munomu mufundisi unongoita munyama wemunomu wanyanya kuya wafundisi munomu nenyaya dzekutora wakadziwa mungangoda unzenga yenyu wangu wevhu kuti meseji yakapotseka ida kuenda kuna kondo yadaura ndikamufunza uri kwere kondo shona anzani anzani kushanda nakwanga ndangwarirai asi ndaida kushanda kwakondo akazomataura kondo wacho ndiani unozani zita rake ifungai kondo asi mashoko amakataura kumbao namai avo handingambofungi kuti mai avo akunyepa zvamutanga kutaura nhasi munozvi kuti ndada kuzofunga kwafungai ndichi handiti saka chamaidzingira baba chiimba
Zvinodzinga baba. wambebva wakapa chichemo chekuti chii vakakuti zvanzi ndiri kumbira baba kuti wabude ndimbotaure namai dai baba risi basa vari panapa vachizvipindurira zvakaitika here zvikuwana mai Wakabuda. zvakaitika Nditaure namama, ndimbonisani namama. saka musaitonga mwana mbiri baba vakabuda tikasara tiri mukicheni zvakaitika here kuti iye muroora wenyu ndiye unotanga kundifumira Ndikati ngachirege undifone ndikati mimi semunhu ndikuchiregerai wona iwana munino ndichitokuzora zvakaitika here zvekuti wakapa chikumbiro chekuti baba ngawabude nditaure namai zvakaitika here zvakaitika. saka sei waiburitsirei baba rizeni yako yekuburitsa baba yanga iri iyi ndikuti ndandozikira pakomputa waona kutaura mai uniya kuti azi foni yazopotseka plus muroora ngaasandifonera Kupotseka kwefoni ndakataura wari. iwe suppose ngawakaburitsa mai wakasara nababa Mirai. Nyaya yese teita totaura namai. Na warimo wese. Ndina ndazoti mai. Baba ngawabure. Ndichikumbira kuti mai. Muroora wenyu ngachirege kutaura neni. Ngabvise namba dzake pafoni mama. wakaburitsirei baba Ndinotaura namai. izwa why muridzi wemusha wakamuburitsirei Uenda arimo. asi muridzi mumbobira kaudzoka panewe respect yemusha ndizvekutotaura nababa wakaona zviri nani kuita namai pamwe zviri nani Zviri nani. kuzisamusha hazvinozoita zvisizvo anditi wakakumbirira kuti baba abuda So baba vanoita hasha zvisiri kuita Wazviziva? saka ndaizviziva kuti baba vanoita hasha iwe wakorimo Right. Musi wabuda angwebvu. Maikudzi vakasara vachiti angobvuma varegerere madini kuvaripisa. Ndakabvunza mupunzo wekuti ndinovaripisa matambudana ndirichivaripisa pakuti ndinazvo ndakabvunza here. Asi vakati vazvima madini kuvaripisa mavaregera ndozvataura. yena akataura ivi Mukadzi vati vangobvuma varegera madini kuvaripisa. ndizveiramba ndo zvandakataura kuti mawasireko vachienda dai mavaripisa kuti vasazozviita zvekuramba tichitaudzana nawo imimi ndimi mauti ndobvuka aripiswe ndikasara pashi asi ndimi murutanga kwebvu wacho muruti akabona muri matsotsi muri tu muri kuzivana because mukadzi yodhikuti wakuta magatsi kuti madii maripisa ngwebvu kuti asiyane nenyaya dzake ichi midzi pane nyaya dzadziri kuitika apa kuza aungamboti iwe mukadzi yodipisai munhu pasina nyaya idzi azviiti maidoti aripisirwei kuripisirwa kuzi mangwanani masikati kutonda ino aripisirwa izvozvo ndizvo munotaura izvi muri tu munozivana makati mukawana anogadzira chii anogadzira maspika nemaredhiyo nemawachi hakusina expense mukada kuakirwa chikwere neflat bhirida uripo mukada uyo unoita zvechii munya azani unoita zvezvechii ese mukada huni dzauri saka pane kwakachipa upenyu kudarika izvozvo mukada makuda sauti mofonera kwaudzi kuti waudzi wakugarisika uya nesauti bhirida uripo wehuni uripo wemaredhiyo nemawachi uripo but akangamona defect iyeyo yekuti mai anzi mai ozi mai maikudzai mukadzi wemunhu you are too free murume mhuka yekuti ikasekererwa kairi katatu inodzoka yaane dzimwe pfungwa unoziva mukadzi munhu haasekerere wese munhu mukadzi anosekerera munhu wese mukadzi wemubhawa because ari kutsvaga but imi mukadzi wemumba makawana kare chamucharamba muchisekerera wese chii Mutsikana. mamuda kuti murume wenyu acentre forest commission agadzire marenji adrive aite zvese ari munhu wani ambuya gudzikanai nepamuri neupenyu hwamuinawo
ukazwa kuti ndada kuenda South Africa ndakudii mune kamwe kakuzvitatanya so kekuti ndiripo ambuya matsvuku anopera anosvika nguva yekukuzvuka kupera munozwa payaruta munosvika pekuti vese munoita zveblack munotakasa malips eblack zvese marozi maeyelids unoita black chizve munotadza kutarisika mai munozwa mbuya kana mwari akakublesai kuti makatsuka kana kuti makaumika chengetedzai izvozvo because maane hwani akazvichiwa izvozvo munozwa handisati ndambona musikana yekuti munotazi munhu ari kuSouth Africa musikana anokuisai paprofile picture yake ari kuSouth Africa mavamanyanya kuti muiriranire iye haana yake iri picture kana yamai wake kana yababa wake what's so special about you kuti akavakuisa paprofile picture ngwebvu iyoyo ndoona wakaisa paprofile picture pako inini unongonyanya kuti amufarire inini zviri nani paprofile picture runyora kuti mwari makanaka ngekuti handisi kubatwa zvikumba zvangu zvese hazviri kubatwa pane kutoisa imwe picture ichiyomwe munhu no azviitwa saka since mai vanga vataura kudhara kuti ngwevhu ngaabhadhari wari kuziva zvaunga zvichidira kuti ngwevhu afani kupona afani kupona iwe wakaza ufani kupona mai vari kuziva zvaangasafani kupona iwe vatorwa neshamu chete bosi wakaza ufani kupona saka tichimbotsvaga iwe ngwevhu ndombo kutsvaga futi tichikutsvaga umufanira kubhadhara mombe pamusi wa30 August tichikutsvaga kuti muzoti mukadzi wemunhu achaizvo yari pasi ngwevhu munya so 30 mombe pana 30 August or 350 Mr. Barika. Ndakufunza ichi very simple. Unozwa Mr. Ndakufunza ichi very simple. Munombo communicate yari namba yavo. Alaso pisotara na ukaya. Maitaura nyaya dzei. Ini pandakataura naye akandisira message achiti hai ndoona kuti mushemurisei ndikazi tiri bhoo ndoona kuti kuri sei ikoko ndobva ati kuri kutonha ndikati kwese ndoona kuti warisesa achibaya ndikazwa kuti ndoona kuti mawamhurese ndobva ari kuti okay ndobva ratogumire pa handina kuti zvimwe zvazakazombotaura Barika uzotosvika zvebharika ndinongotaura ndingati pamadhays atakamboenda kumba baba kudzandirowa sata ndasenda meseji yekuti matorara waiuya kumba koshandirwa namama tobva watisatanda akauya kumba kushandirwa namama mai vakumushandira mbuya chibaya vamweni mushandiri vanobatsira saka aizobvunzaiwo kuti matorara ere ndiwe mbuya chibaya aiwa zvakaenda kuitika ndezvekuti pawaiuya namama wavo avari yapo mai chipo satani waishandisa foni yangu kuti tibatirewo imba pamba papainika ndo pandoziya pandakataura nani nemameseji ari kutaura iwaya kwete kuti takadanana musi watsuwa muchibva korukwa nahamo kwemaizwa kuma mauda kutemana nematombo engenyei rini imaida kutemana nematombo mataura nyaya yekuti kwanzi iwo wagwanya wazonyazwashinga kufimba nyanza dzengenyei ende makaitaura mega kumba mukasvika mukataura namha kuti hamangada kutema nematombo vapana mhanisina taura irini iroro babako andikubvunza kuti irini babako dzokorora sini yacho watirechi musi wakabva kwatsuwa wese wabva wese kwatsuwa ameno nyaya dzaibvudzana wakuparadzana ndo kwakabvudzana kuti iwo kushinga kwazonyaya kuti washinga nekufimba nyanzadzi ndo kwakatanga kuti kutemana nematombo uya uposhera matombo akati wabva washinga wakanganya ushinga wesei kubva wafimba nyanzadzi ndeuyu ari kubvunza hanzadzi yanga ifingwa ndei uyo musikana ari uko
Upi? Msikana akapo. Akapimbwa ndiamo. Vimba hanzadzi. Vimba hanzadzi. Uyu ari kushushira kuti wapimbire hanzvadzi yako. Uyu ari kushushira. Kuti wapimbire musikana wako. Ndimbo zvakaenda kwaitika ndezvekuti wasikana ava Zvakaitika here first. ndinoti nditsanangure nyaya yacho. Wasikana ava vari 2. Gogo wakambobuda. Umwe wacho musikana uya achimira pabhasa rakumba kwachibaya. Uyu umwe wacho ndiye akabva aenda kosara kwani kwasatani kumba kweava. Wane ukama wawo wainawo. Saka uyu musikana uyu akaenda kosara uko akazouya achitaurira sisi wake kuti ndo zvanga zvichida mukoma wangu achida kuti ndibata kuda urara neni. Musikana uyu achitaurirani sisi wake. Sisi bva wachizotaura kuti ndo zvataura Jini kuti ndo zvazvichidaita mukoma hangu. Saka inini ndakanga ndichibva korukwa kwatsuwa. Ndakatosangana nawo zveshuwa. Vandavabvunza kuti ko imi munoitireiko chimindi chakadaro chekubva mapfimba nehanzvadzi. Ndiri kutobvunza sekuti hamu ndichimuona anga ndaimutora sehanzvadzi yangu nokuti ndakakurira pamba pavo. Ndokubvunza kwandakaita hamu. Saka matombo akazobva mapedzi mapedzera. Pematombo changamira handipazivi nekuti ndakatobvunza takangobvunzana mashoko kuti zvingaita here kuti iwe ungapfimba Jini. Akati asi imi munomboziva here kuti izvozvi zvahamu tinokwanisa kutoti hamu abviswe bhutu apinde mukati. Isn't abuse. Kana akatomboatemta kubata musikana iye ozoti iwewe wangorugara. Kana akatomboatemta hanzvadzi paine proof yekuti he attempted. Are you quite sure? inini kuti ndizobvunza changamira. Ndati are you quite sure kuti uyu munhu angarobata hanzvadzi? Hanzvadzi yacho ndo yakataura changamira. Iripo dziripo dzese. Uyai apo asikana. Uyai apo. Umwacho uyu ndiye akaroba ndo. Akaroba kado. Asi? Toshandisikozwa nyaya yerutaurwa ndimukoma wangu andikobvira ndambopfimbwa ndiye panobatwa naye. Zvimazvironga makagawisa. Uyu ndiye Jini yaruza akabatwa noyo. Hanzi angakuda. Akabatwa. Saka amai imi makaziva. Uyu paigara kumba kwedu ndiye akauya achitaura nyaya yake. Ndakataura mimi vanhu vese varipo. Musikana uyu akasara kumba kwedu changamira. Asara kumba kwedu ndo pakati uyu Jini kugara kwaari kuita kwamaikuru. Arikutaura kuti mukoma wangu wauda kundidini kundibata. Andimuzva wanambuya chibayo varipo mainini varipo. Tese titoripo tikati chii chakadarozvo. Uyu akati ndosaka inini makaona ndakaramba kuenda kogarepi kwamaikuru. Iwo wasikana iwo vari apa. Plus changamire muri kuona kuti wasikana awa wane kuita kwake. Uyu ndakatomuona musi waenda baba kudzi pabva undotaka nyaya idzi muna January. Paenda baba kudzi kuchikora achienda kobhadhara mari yemwana. Ndine mwana ari kusekondari ari form 2. Akubva ikoko wakapfuura ini ndisipamba ndandaindochera mvura. Saka ndandine mari yandandakakwereta $30 yekuti titenge chikafu gozi baba kudzi akatumira $30 yawo yavanoti ndo mari yechikafu. Wanobva wazoti kana kuti mwedzi wakutopera futi ndo panozotumira chinyi imweni mari. Saka ndandakakwereta imwe mari panext kuti ndipeiwe ndifanira kubatsirika nechikafu. Ndo pandakabva ndati ndotodaidza bamunini ndikati bamunini midzokai pano. Bamunini wayabva wakudzoka ndikati uyai mese nani nababa kudzi. Ndakatoona wakatobatana maoko akaita kuzera pakicheni yepambuyo wadhagi. Bva wakutofamba kudai kuendepi kunga wakupota kuenda kwambuya chibaya. Ndobva ndachivadaidza bva wadzoka. Saka vasikana ava mambo
nyaya yawo yawari ngekuti wari kuda kuti inini ndibve nekuti iye yuyu akatonzi pane wari kutomutsigira wemumusha kuti munofanira kutoti mumuroverere abve iwewe uye ugare. Saka vasikana ivo vakadawo kuramba nyaya dzavo dzavanenge vachiita. Vasikana ivo vari tu changamiro vane kuita kwavo kwavanoita ende vari kuda kutondiputsira imba yangu. Vasikana ivo vanoti waitofamba vachitaura muvanhu kuti unofanira kutoti apa abve pamba ipapapo. Vamwe vachitoita nekundisira mameseji kundituka kuti hure ngarirongedze riendi. Ndikavapindura inini kuti inini kana muchida kuti ndiende ndichazoenda kana mwana uyu aonekwa asiwe kwachibaya ndope ndicharongedza ndichidini ndichienda. Saka wane kugadzira nyaya dzavo kwavari kundiitira nechinangwa chavo changamira. Osaka uyu arikutofambidzana neushu uyu agara nemukadzi wainaye kwavo dzine mwana wainaye wakanditaura kuti urufanira kuti ubve pamba pangu ndione kuunza mukadzi wangu pamba ipapa. Ayo nyaya iriko ndeyekuti ushu akarovana neushu handitika avasisine varovana vasikana kuti vakabusa nyaya yakule. Saka nyaya yakule nekusauta ndimuzvona. Saka iya defense yakutsvaga kuti ndikataona urifambidzana handiti mukuzviona kuti ndokuti indone pekupona napo vati alright vasikana vari kukutsira musha wako ndio watumira kuti vanhu vanga vari kuesawo makore mangani makore mangani chinoita vakumiza hamusirwa makore mangani popinza nyavasikana takaguma unetsana rini nenyaya yevanhu wauri kutaura nyaya yetiri kunetsana baba kudzitaura chokwadi kuti nyaya yetiri kunetsana ndeyemwana yaitoti tisvike patari nhasi zvazvinasikanawo here kana mamuri saidi rimwe chete muchitaurirana nyaya dzaana snake ndikubvunza simple question romaitira nawo nyaya dzasnake ndiani inyaya dzekugadzira dzemagumba kutsvaga kuda kuputsa musha wangu. Nyaya yenyu zoti yakanakira chii? Nyaya yenyu yakanakira yekuti mese muri madhiringo wakadzi wacho mune madhiri akafanana saka munosheya madhiri. Saka zvinoitika madhiri kana wodhirika vaona because kana maikwanisa kutorara mese muchisheya information it means kuti muri chii same beds of the same feathers flock together. That is the birds of the same feathers flock together because there is no way uyu musikana aiuya kumba kwenyu vachishare information it is so sensitive if you are not that close azviiti. And what is going wrong? Ende chazoti muzotanga kufungurana chii because mataura mutaka you want me kuti ndifunge kuti you are not that close kunasikana but information you might share my secrets I might share those are very sensitive secrets adzisheyiwi nevanhu vasingazivani ende vanhu vasikawirirani azviti but chandinoziva inini munhu anopusa imba yako yeshamwari yako ini choto chandoziva icho kana kuti imba yako ife mukadzi wako anonyengwa neshamwari yako ende kana kuti imba ife murume anonyenga shamwari yemukadzi wake ndasiya uchiona vamwe varume vachiti handidi shamwari yako pano uchizwa vamwe vakadzi vachiti handidi shamwari dzako pano ichaiwe munozazanuzaa because zvamutotaura zvesapa zvine jeri mukati because yamamunotaura kuti hanzvadzi nobata hanzvadzi makunakuna ngai ende madependa semunhu anotipa chokwadi ndimai vataurwa zvakataurwa mai aripo imi mhani saidi zvenyu nenyaya yenyu pane mutembero wakagara pasapa pane mutembero hazvi kuzviziva zvakataurwa aripo inini ndinofunga kuti ijama ndiri mbuya chibaya zvakataurika here mbuya hazvina kutaurika nyaya iri kuitika pane muroora wangu handimuwengi muroora wangu ndakagara naye wakarwara mudai mwana mudiki akagara naye vanhu vazhinji vanozviziva munharaunda kana nyaya idzi vari kutoshamisika kudzinzwa pamambo asi kumba kwangu ndaifukidza nyaya iyi yakatotaurwa kunharaunda kuti ndoda kuenda kwavati vari kudana nababa kudzingoti wabudisa information yawo odhiyo yevanhu wanga vachinhingirikira vachiuya kotuka vasikana kuti musanhingirikire bamira iri pandii
wanga wachinzwa asikana wa musaende kowitnesa kwa mambo nyaya idzi naidzi audio iyo yemunhu Bunyai. Jini dia. Jini. Mana? Anyway. Ya kata. Tapi mulai jadi jini namanya godri ada. Musafiri mereka yang jadi asibata tadi. Tapi kuti itu ini bambu ini motor apa maksudnya? Ini kami nanti kita verifikasi. Sabar. Itu udah sabar. Cuma itu biasa sabar.
asi wamwe yemombe dzavo tatopedza nini tomoda mita inini yatondesara ate